Muri Zimbabwe ndauya zvakare panapa ndadzoka nema-updates. Munozviziva ndiyo channel yenyu Kulen TV yatinouya nema-updates. Zvinhu zvakawanda zvinenge zvichiitika, tichirudunura, tichidhadhanuka, tichiuya nezvinhu zvese zvinenge zvirimo. Tiso tinogara takabata ma-streets every day tichikuzivisa izvinhu zvinenge zvichiitika. So nhasi pendanga ndichifamba ma-streets ndine zvinhu zvakawanda zvandanga ndichingotarisa, and you know I was shocked ndichiona mamwe mazita anga achingoita pop up. First post yandasangana nayo, it was the post yanga iri ya Emerson Mnangagwa achiti I honored 3 outstanding athletes by awarding them vehicles. Tabet Mutiniri, captain of Rangers Queens, and was recognized for leading her team to victory in the Women's Football League. Emmanuel Jalai, captain of Dynamo's Football Club, honored for guiding his team to win the Chibuku Super Cup. Tichingoenda zvakadaro pachingotaurwa zvakawanda. The second post nobandaenda kune ya Nelson Chamisa achiti, dear oppressors, do not tempt the people of Zimbabwe. A cornered animal will fight, and a nation pushed too far will find its strength. Do not underestimate those you believe have no way out. When a few eat everything while the many go hungry, the ambulance becomes impossible to ignore. Yachitaura zvinhu zvakawanda. But pane post yandazosangana nayo yaita kuti ndiuye panapa ndigadzire this video nditaure nezvazvo, because pane zvinhu zvokuti tikaramba tichizviningirira ndinge ndichivharira mimaunhu veZimbabwe kunze, ofuchi munhu wese anenge achida kuti abudirire. Post iyi post about this man that is showing on my screen, Daniel Shumba. So ndashamisika kozi matauro zvazvichiita ndabva ndanyatsogara pasi ndikati what exactly is going on. Kana vanhu vakutaura zvinhu zvakadai so about this man, akamboita nezvechi? Who is Daniel Shumba? Because the post yanga ikanzi, Dr. Shumba is in my opinion the most strategic of all opposition leaders in Zimbabwe. A businessman of not smart, independent, educated and effective. To me, he is Zimbabwe's next president. Our hope is on you to lead the redemption of Zimbabwe forward with Dr. Shumba. So ndava ndatanga kufamba muma streets semunhu agara ari kufana kuita MP. Ndinenge ndichitsvaga kuona ma presidential candidate ane musoro ekuti tichese tikwanise kunge tichimhanya nawo, kwete vari overhyped. Iko zvinezve hatichatarise hype ba, hype yacho tingatogadzirisa tega. Taakutarisa kuona kuti ndiani munhu anokwanisa kuningirikina, tikutsvaga ma qualities akanyanya. But ndine zvinhu zvandibata mushure mekunge ndaona post ya Dr. Daniel Shumba yakanyorwa kuti, we can no longer tolerate the extended entrapment and corruption by ZANU-PF thugs. We deserve a peaceable life, functional economy, access to serviceable national utilities, medical facilities, education, housing, water and infrastructure. We want to afford life. Ndo zvinhu zvanga zvakataurwa na Dr. Shumba panapa. Ndava ndatanga kuchida kunyatsochitsvaga manje ndikaona kuti okay, in 2023 Dr. Shumba was the first person kutaura kuti election endai zvenyu, but kana musina ma reforms muchadzoka muchichema, because kuchachemwa. Hakuna election ine musoro iri kuitwa kana pasina ma electoral reforms. He was the first person, it was his idea kutaura izvozvo kuti kana pasina reform. Munhu atikutaura nezvake panapa, muri kuona pane a certain things zviri kuitwa nana Mnangagwa, because hatasi kutaura zvinhu zvikuti zviri zvekuzofungidzira panapa. Ma-ideas akawanda ana Mnangagwa neZANU-PF vari kuba kuna Shumba. For example, idea yekuti currency iri gold backed here, muri kuona izveso yazofoila ana John Mushaya. Vanhu vari kutadza kunzwikisa kuti tofamba sei kuti tisvike pazviri. John Mushaya vanhu pachake akatoba idea kuna Dr. Daniel Shumba, ndobva aenda nayo kuna Mnangagwa. Mnangagwa ndobva atofarira katsaka now takutokupromota wakutopinda zviwo ndo watogovernor. Mushaya vanhu mira ndikunzwisei nigirikini ya Daniel Shumba so that you understand kuti Mushaya vanhu akanoiba papi that idea. I understand kuti mese muda kunzwisisa kuti who is Daniel Shumba wacho, his background, early life, military service, tikutaura zvemunhu akaita sei, right?
Daniel Shumba trained with guerrilla wing of Zimbabwe African National Union Patriotic Front, specifically under the Liberation Army with Zimbabwe African National Liberation Army. Zanla received basic military training in 1978 at Chisamba, Zambia. After Zimbabwe's independence, he served in the National Army from 1983 to 1989. He was part of the Special Forces Parachute Group of the Zimbabwe National Army. On the education side, he studied in Zimbabwe, Zambia, and the UK. He was an MBA and a PhD in international business strategy. Let's talk about his business career. After leaving the military, Shumba became a prominent entrepreneur. He founded a company called Systems Technology and ICT Services business that provided hardware and networking services to Zimbabwe government, banks, mining firms, and educational institutions. He was also an early and founding shareholders in Econet Zimbabwe through various holdings, including via Mascom Botswana. Mascom linked investment. He held significant shares in the telecom sector. Additionally, he founded and became CEO of Teleaccess Zimbabwe and related companies under Teleaccess Global Corporation, a taxi telecommunications operator, expanding his business footprint beyond just ICT services. I don't think kuti ndichine zvimwe zvandingada kuramba ndichingowedzera panapa. You know one thing chandangokudzenje ngoti guys, nasi muri celebrate Strive Masiwa. And we are talking about vanhu vari successful, vakatomboita something chakabudirira chekuti up to now Econet yakatoita vayazvaikaita, but ilegacy yekuti tinotaura nezvayo. And a lot of people are celebrating, including vese vari in ZANU-PF. Do you know the first day pandakatanga kutaura ndikati inini let's talk about Daniel Shumba, vanhu vakawanda they started calling me, vanhu vakawanda ma-MPs nemamwe ma-ministers nemamwe madhara akatoresigna muZANU-PF kutara iwe because vanoshiva kudai so. And one thing that I know about Daniel Shumba is this: Mnangagwa can rig elections achiriga kunana Nelson Chamisa because anovadherera, but he can't do that kuna vanhu vakaita sana Daniel Shumba because madhara ekuti vane experience. Tikutaura zvema-veteran panapa, tikutaura zvekuti vanhu vekuti iwe kuhondo kwacho vakabvako vakapedza nayo vakava muarmy macho vakashandamo, they know everything. Saka chii chavanoda kuti zvinhu zviende kumberi? It's your support. Ndiri kudzoka. Taneta kuraya muri nenzara, taneta kungoswera takarara, taneta kutambura tichafara, taneta kuraya muri nenzara, hatichada, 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 hatichada. Daniel Shumba, Daniel Shumba.